Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongo chedu chiya cheSarura Kids, apo tinodzidzisana mutauro wedu wechishona tichiita zvakare ngano. Vanombuya aiwa, ndinofarira ngano mufunge. Nhasi ndoda kukuudzaiwo rumwe rungano rwabere anorwisanisa shumba nagudo. Mone vanhu vanorwisanisa vamhuka vakawanda. Nhasi tina bere ari kuti shumba nagudo vaite se varwe. Paivapo nerimwe gore kwakaita kanzara. Saka shumba nomudzimai wake vakagara vakafunga. Vakati nhai veduwe, toita seiko kuti tiende kunovhima. Chinhu chainyanya kuvaremera pamusana pekuti shumba nemudzimai wake vaive nevana 5. Vakafunga kuti zvino tikabva pano pamusha kunovhima, anosara akachengeta vana ndiani, kuti tiende naye zvakarema zvakare. Shumba akati ndaanezano, rega nditumire shoko mudunhu kuti tiri kutsvagawo mushandi anouya kuzochengeta vana. Pakangobuda shoko iroro kuenda mudunhu, mhuka dzese dzakakoromoka kuenda kumusha kwaShumba kunotsvaga basa, sekuti vaifarira kuva shamwari dzaShumba. Pakauya mhuka dzese idzi, Shumba haana kumbobvadzikana nadzo, dzimwe dzachona achingodziramba ndokumva Shumba asarudza gudo. Chikonzero chakaita kuti Shumba asarudze gudo pamusana pekuti gudo hariise mwana pasi. Saka Shumba akafunga kuti munhu asingaisi wake mwana pasi, aiwa kunyangwe nevangu anogona kuvachengeta zvakanaka. Asi chisina kuzikanwa naShumba ndechekuti bere zvakamurwadza, sekuti iyewo bere akanga achida kuva museenzi waShumba. Ndokudaro bere akaenda kumba kwake ndokuti dhuu kufunga. Akati inini ndashayiwa basa, ndoda kuti iye Shumba naBiro naGudo vagurwe. Saka ndichazviita sei? Akambva aseka zvake akati ndamuwanira muzano. Gudo anoda zvokufarira kutamba ari mumuti. Achaenda mumuti kunotamba achisiya vana vaShumba vari pasi vari vega. Ndopaakapinda napo ipapo bere. Gudo auya azotanga basa rake zvakanaka. Ndokumva apuwa vana vaShumba vaya 5. Ndomva Shumba nomudzimai wake vaenda kunovhima zuva rekutanga. Pavakadzoka, bere anga akahwanda pachikona achida kuona kuti zvinombofamba sei kuti awane mapindiro emumushamani maShumba. Ndomva aona kuti Shumba nomudzimai wake vaenda pamusoro perimwe dombo. Vari pachichuri papoti, Gudo we, vana varotamba here? Gudo umbati aiwa, vana varipo havo. Shumba nemudzimai wake kuti sumudza vana vedu tione. Gudo umbati 1, 2, 3, 4, 5 varipo vese. Zvakanaka Gudo, chiuya utore chikafu chevana. Ubva asiya chikafu chevana, ana Shumba voenda kunovhima. Gudo oenda unotora chikafu chiya oenda nacho kumba anopa vana vaya kuti vadye. Opfuura mberi nokutamba. Bere akati ndakuwana Gudo. Iwe uri kutamba mumuti, vana vari pasi, havana akachengeta. Zuva repiri gava akasvika kuseni. Gudo ari mumuti, vana vaShumba vari pasi. Ndomva bere angoba mwana mumwe chete waShumba. Ndomva enda naye kumba kwake ndokubva kunotamba naye achimupa chikafu. Haana kumbomuuraya, tamba naye zvakanaka. Masikati Shumba we
gudowe, vana varipo here? Zvanzi nagudowe, hongu varipo vanofara. Zvanzi naShumba, simudza vana vangu ndivaone. Ndobva Gudo ati, motsi, 2, 3, 4. Ndobva tora futi mwana wakare yeye 5. Asi anga aine vana 4 voga. Sori mumwe mwana anga asipo. Zvikanzi zvakanaka, chiuya utore chikafu upe vana vangu vadye. Ndobva Gudo ambanya ndokunotora chikafu ndokumva avapo vana vaya vakudya. AnaShumba vaenda. Zuva re3 Gava auya zvakare bere. Ndokumva bere asvika, ndiye nyamure kamwe kamwana kaShumba. Uyu nako ndombva enda nako kumba kwake. Kamwana kaShumba kaya ndombva kasvikaona kuine mumwe mwana womwe waShumba. Vatofarawo twaona twakutotamba. Bere ariko akatochengeta vana vaya vaakutovarinda akutofara navo. Apa Gudo asara nevana vangani 3. Ndokumva Shumba adzoka. Zvikanzi naShumba, gudowe ari pachuru pepe. Vana vanofara here? Zvikanzi Gudo, hongu vanofara. Zvikanzi simudza vana vangu tione. Ndombva simudza mwana ndokutanga ndokumuti motsi, ndokumisa pasi. Ndokumusumudza zvakare kechipiri ndokuti 2, ndokumisa pasi. Ndokutora kamwe ndokuti 3, ndokutora 4, ndokutora kamwe 5. Zvikanzi zvakanaka Gudo, chiuya utore chikafu upe vana. Ndobva Gudo enda ndoonotora chikafu ndoya ndokusvikopa vana vayo. Asi ane vana vangani? Ane 3 vasara, asi sina 5. Shumba adzokera. Zuva re4 rauya kuseni. Gudo uya ari kungotamba zvakare kukwira mumuti, ane vana vake 3 vaya ari kungotamba vana vari kutamba vari vega pasi. Ndobva bere anguya ndokusvikoba mumwe mwana. Gudo asara nevana vangani? Asara nevana 2 manje. Kumba kwaGava kwaabere kwaane vana vangani? Kwaane 3. Vangu vachingobiwa mwe chete. Shumba adzoka. Gudowe, vana vanofara here? Zvikanzi hongu vanofara. Simudza vana vangu tione. Ndokuti motsi, 2, 3, 4, 5. Achingochinjanisa vana 2. Chitsotsi chaGudo chisina musoro hacho. Zvikanzi zvakanaka, chiuya utore chikafu upe vana. Ndobva Gudo amhanya ndokunotora chikafu ndokumva yakupa vana 2 kwete 5. Sokuti vamwe 3 vatobiwa nabere kudhara. Apa Gudo haasi kutozviziva. Kuzoti zuva re5 makuseni. Bere semuitiro wako wemazuva ese. Ndombva uya kuseni. Ndombva aba mumwe mwana waShumba wechina. Ndombva enda naye kumba kwake. Vakutamba vari kwekoko. Gudo asara nevana vangani? Asara nemwana mumwe chete. Shumba paadzoka akati, gudowe, vana vanofara here? Hongu vanofara. Simudza vana vangu tione. Ndovatora mwana mumwe chete kuti motsi, 2, 3, 4, 5. Shumba akati, seko Gudo akuchema, chichanetsa. Kuzvasimudza vana 5 chichanetsa. Akati rega timbosvika pamusha tinoona kuti pakaita sei. Pavasvika pamusha wakaona kuzvapaine mwana mumwe chete. Shumba akati ashatirwa, agotanga kudzva. Akuda kubvarura Gudo kuti vana vangu varipi. Kambanga akawanda zvake ari mugwenzi chona zvise zviitiko. Ndobva Kamba abuda pachena akati, Shumba,
chimbomira kuruma gudo zvikanzi nditere uya kuno uzoona zvandoda kukuratidza. Ndomva shumba atere kanyanga achiteera kamba akashatirwa kati pandiri kudzoka gudo nhasi uri kundiona vana vangu vari kupi gudo asi kutomboziva kuti vana varipi. Ndomva kamba atenderera kuseri kwegomo unosvika pamusha pani paberi unosvika pamusha peberi wakaona ko vana vese vashumba zvavari kumusha kwaberi. Bere paakangoona kuti yowe shumba uya ndokokuti uya kutiza akamba atotiza bere akatotiza akabuda mudunhu akati ndingaitwe kanyamba ana bere. Ndobva shumba atora vana vake ndokumva atenda akatenda zvokutenda kuna kamba ndokudzokera kumusha kwake nevana vake vese vanga vapo. Uyo gudo ndomva muti aiwe gudo ndakuregerera asi mangwana kana ukanga wapuwa basa chengetedza. Ndopakaperera sarungano. Saka chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti ukapuwa basa rokuita edzawo kuita nemazvo, nokuti hauzive kuti muvengi wako akakuteya ari kuda kukuisa mudambudziko ndiani. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheZarura Kids.